Sanyika mbili. Chero cha misa tu mtala taiwa. Nguwa kwa chasika saisino. Anjizwe. Haisichi. Mungu nina wangu kandosa wala na ndo taiwa. Tichapinda tese asi. Legera wa kura. Wati sarule jira. Anjizwe. Jira, anjizwe. Na kutu kwa tino enda kutitino bata magetsi. Legera iwa warizo magetsi wangu tase. Wakwa gadri sezini. Saka ndosaka mchona nyika dzese dzepasi rese dziri kutsigira hurumende nekuti vamunangagwa munhu wechokwadi. Munofanira kuziva izvozvo. Zvezvo zvakuenda kwavari vakuvana vakawanda vakataura nza mliswa independent. Ndakaenda kuofisi kwavo inini chinovaona. Ndakapfeka kepu yangu yebhuru netishirt koko kusanzuko yangu iripiwo. Vanhu vangati aiwa haungapfeki izvozvo hazviiti kwapurezidenti kati aiwa ka. Ndinoenda nezvipfeko zvako kana ndisina koiwo hambonditengera hembe. Kukana ndidzo hembe dzandinadzo idzi. Vakauya vakati aiwa iwe wagara uchishanda ndosaka ndichikuda. Handizve. Ende ramba uchishanda handizve. Saka izvo vanozviziva havana basi nezvaunotaura. Vanotaura nemunhu wese wese unopinda muofisi muya unoona vana mbuya varimo kuti vari kuitei. Ukavaona kuti ndakuona zvonzi uya kuofisi uya kuzvaona. Saka ndiyo new dispensation chairman iripo. Imi muri ZANU-PF ini ndiri independent. Budiriro hainei vana unoya panapa vabvunzwa maparty cards. Kuti uya neparty necard reparty rako. Uya nemutupo wako. Kuuya kuzodzidza mvura haibvunze kuti uyo mutupo upi weparty ipi kuti unu. Kungomwa chete. Kubudirira kweZANU-PF kuone kwezvikoro zvakawanda izvi zvichivakwa ndipo pamunozotaura election yavo yamanje 2023 makutaura kuti onai mabasa take izvezvi munenge makanyarira muchingoona kuti kufamba chete muchingouchira handizve